nyaya yekwazvimba muchidimbu yakamira sei? Icho kwa demu ya Zimbabwe ndakataura nyaya yekwazvimba yakuti kune family kana kuti muri yanga iri mukati mekunetseka mukati mekuti izo jamba rushava nezviri kuitika kuti vanhu vanga vachingofa zvisinganzwisisiki, vanhu vachirwara, vanasikana vasingaroorwi vachidzoka kuvarume, vamwe vachipiwa vana vari pamba, vamwe ndingangoti zvaitika mufamily hakuna aita chinooneka nechinobatika. Uyezve vanhu vakazoungana kudaro vakatanga kutaura kuti by the way toita sei, tichasvika rini, uyezve tiri kuenda kupi, tiri kutoparara ndati tiri kutopera. Kusvika vanzizvo ngatishande mubatsiri. Vatsvaga mubatsiri achibva asvika. Mubatsiri paakasvika izwi rakabuda, mashoko akabuda aibva kune vamwe baba vari mufamily vanova ndivo vakuru vachishevedzera kuti kozvamashevedza uyu zvaanenge mwana mudiki anozivei anoitei, dai mashevedzera munhu anooneka anozvigona here. Zviri kuitika pana patidi kupedzerwa nguva kusvikira titova totaura kuti vanzi aiwa hapana chinobatsirwa pano, kusvikira mubatsiri ataura akati izvo ini ndauya pano matambisa nguva yangu ndatambisa fiwe, kana matandisuchenza izi bheta mudipe mari yangu ndite sei ndidzokere hangu nekuti ndatouya ndafanira tishande. Ndokunetsana paipe kusvikira wazonzi mubatsiri no pane kunetsana regindendi ndidzokere hangu. Ndokubva takakubada kufamba achibuda kunze kweyadhi kunova ndiko kwanga kwakamira motokari, ari mukati mekufamba asvika pagedhi achibva adzoka akati pane chadakangano. Ndokutora badza ndokubva angochera gomba raakachera kungochera kuti rega ndichere gomba iri, iro gomba iro ndo rinosara richindirangarirawo nekufamba kwangu. Ndobva akudzokera akuda kunobuda gedhi zvakare zvanzi ndachera ndikasiya gomba riripo, pano pane vana vana vadiki vanogona kumhanya, mumwe akatsika mugomba anogona kukuwara, ndine ndichawana mhosva chikonzero ndachera gomba. Ndobva adzokera ndobva angofutsira gomba riya, afutsira gomba kudaro ndobva arowa pasi. Baba pati nemhuri yeZimbabwe zvakaitika pamba apa, baba vepamba apa havasi kukwanisa kurara pamba, havasi kukwanisa kugara pamba. Vari kuti vakapinda mumba mavo vakarara usiku ihwohwo vaichema nekuridza mhere, mumba muno mune nyoka, ndokutiza vachienda panze. Vaenda panze mukadzi nevana vakati izvo kana pamwe zviri pano endaiwo panext door pane hukama, vakaenda panext door vanomhanya zvakare vachibuda kusvikira vaenda pasi peumwe muti uri mukati menzvimbo ishi. Kana vari panze havana problem, vakakupinda mumba chete mungave mehama mungave maoni mumwe vari kunetseka chikonzero vanenge vachiona nyoka yakutovaruma. Baba ava musi wandakataura wewe rakachiore zuva rechi16 kana risingakanganise vatopinda mu1920 iko zvino zvivari panze. Mhuri yavo kusanganisira mukadzi vari kuenda nechikafu pasi pemuti. Ndine urombo mhuri yeZimbabwe, mvura iri kunaya, baba vanopiwa hembe dzokupfeka, asi inzwai zvimwe zviri kuitika. Baba vari kukwanisa kuenda kumunda, vari kunorima, vanokwanisa kuita zvese zvokuita, chavasiri kukwanisa kuita kupinda pamba pachivanze parivanzi. Havakwanisi nekurara mumba ndokwavasikwanisa, asi pamuti apa vanenge vachiita zvinhu zvavo. Saka zvakazoitika musi weThursday ndichipedza kutaura nyaya, vehukama vakutoreva kuti izvo chaakutineseko zvino ndechekuti pane tsoko yakauya pamba yakatanga kumboonekwa muvhileji kune vamwe hukama, ikangonzi tsoko inoonekwa kwayakaita. Takazoiona iko zvinozvi iri pamusoro pemba ichifurunura huswa, ende mafurunuro ari kuita huswayo iri kutanga kumashure nekumberi, ikatora kumberi yotora kumashure, ikatora kumberi nekumashure kwatovhurika, asi huswayo ikautora iri kuenda nawo pasi pemuti pari kugara baba ava ndo pairi kuisa. Ende tsoko iyi haisi kuvhunduka vanhu kana kuita sei. Iko zvinozvi pamusha zvakare pari kunzi patanga kungoonekwa nyoka dzinenge dzichingotenderera dzichimhanya, asi ivo vakabvunzwa vanoti handina chokuita chikonzero, inini handisi kukwanisa kusvika pamba ipapo. Kwemi muri kuonawo neusvikira kusvika pamba, vari kuti ndiri kuona kusvika pamba chikonzero ndiri kuona nyoka. Ndakapedzisira vachitaura nyaya yekuti izvo vagara pasi kuti vashevedze zvakare munhu uyu, asi zvange zvaakutaurwa ndezvokuti mubatsiri ari kushevedzera kuti izvo ndiri kuda kutaura nemunhu anova ndiye akandikonesa kushanda pamba apa ndichibvapo, ane mashoko akataura akafanana nemunhu andituka. Zvikanzi anotaura nemisei asi kwanisa kupinda mumba, zvikanzizvo kwandiri kunoko hakuna chinhu chaari kuona, zvese zvaari kuona zviri mumba. Saka kuno kwandiri anogona kuita uyai naye kuno. Saka mubatsiri ari kushedzera kuti baba avo ngavaende kumubatsiri vonotaurirana, kwanzi vasauye vega, ngavauye nehama dzavo. Ende pamba ipapo ndati ndiri kuda kupashanda nokuti ndiri kuda kununura vanhu vepa ivavo. Ende paakabva akati wangu handina kubhadharwa, asi ndichasiya ndaita zvokuti murarame. Uchimidzi vari kuti nokuda kuzvikuitika izvi nyaya dzakachiitika mufamily
tenge dzakamira chikonzero zvaishanda kuvanhu ava zviri kushanda kuna baba so tamirira kunzwa kuti vakwanisa here kuenda veukama vese kuenda kumubatsiri ndo pairi ya mazvinzwa kamuri yezimbabwe weekend yese kune vanenge vachindifonera vanenge vachiziva kanhamba vachitsvaga kuti baba Isabel vari kupi, tiri kuedza kakuvabata, tiri kutsvaga zvakati havasi kubatika baba Isabel, vanga vachitsvaga nhamba dzemubatsiri kwazvimba. ichokwadi nhamba yachinoti 0714 204 235 0714 204 235 0714 204 235 ndinovimba kuti ndizo nhamba dzacho. Kanyamba naBhozho baba avo vanozonyanya mwoyo wekuregerera wacho, vakamuregerera hanze, vakamuregerera kave kechitatu, ngavasiyane nemukadzi uyo, vakamuregerera kubva kare. Ndimutsoka mama vangu maitarisai mupukuta kupfungwe pakafura, ndinonzi mai Brandon katiyo pa New Parliament. Baba Isabel 071393